Sekuru abantu aziva. Mamchite pamba pedu. Uchitei wangaite. Ndara, Ndara wangu akafa, mfano wangu akafa manje. Ndakamanyisa umwe munhu futhi pa window up. Now I'm getting here. Now unateka. What were you doing there? Yeah? Ndini muri dzemba. Wachitsike majisi. Ndina achitsike nini? Saka ngachite. Anyangana nani papo? Ndi kutsana nguri. Taura. Taura. Ashapira manyanga romkadzi na upe. Bana ngiri ayo. Ndini nini? Angashidara yosapeka. Taura yore ndaterera. Taura. Urukunonoka. Okay, Tanyara. Mampeke teraibo. Tanyara, Taura. Taura Mdara, awundi pedza time. Taura Mdara. Afana kulowa iwe Wamesa mshonga wewe? Wechi. Wechi iko. Taura mani we. Ati mshongo chichi. Unaisa this time kuma 8 kuno. Aunyare. Hande kumba kwetu. Hande. Amuziwe. Ndabona undiziwe. Awusati wandiziwe. Mira wona. Aundiziwe. Kama zona ne munhu pamabanganoka. Sakurati mamsingazive zvizvo mamchita. Zvaitika musina kuziva kutiza munoziva. Zvinhu zvacho zvakakubatai. Saka chinenge chakubatai kuti muwe pamba sema selector apa. Muzota achitsika vakafa. Kanditika muruza pane mfano wangu futa akafa. Vese vafa nechirwere chimwe chete anditi. Saka ini ndakubata uripo izvo ndofungei. Ndati ndofungei. Ndura answers. I'm not playing here. Don't use emotion, blood. Don't use emotions. Mire. Pasina zvondikuenza mapurisa. I'm not joking. I am not joking. Uruzvinzwa. Ndrimano panapa. Panapa parikuita zvinhu zvakawanda wanda. Umwe ndakamana jamba nepa window apa. Mukadzi ndikamumhanyisa nemota ndikanomudzvanyirira paheji kuseru. Ndatambuya muruenda kuti akabereka chinhu. Akaramba utsanangura ndikamutora ichifamba ndikasvika kuno ndikamushaya ndikaenda kuclinic the whole night anozombata. But ezvo ndiri kumuziva vari kumuziva. Shedza vakuru. Shedza vakuru vavo. Aiwa. Uitaina matanai but vanhu vakatanga kutaura kuti uyu ari kupota chiwanewa nevamwe vanhu. Saka vakuru vakada kumudziva muchechi. Handiti haiwa. I'm sorry we couldn't. I'm sorry ma'am. Right. Nyaya iyi yakaitika kumba kwedu kuSiski. Pane mukoma wangu anogara kuSouth Africa. Saka akauya manheru achida kuonawo mhuri kuti iri sei sezvo mudhara akashaya. Saka ndipo akasvikoona Shadrack ari pamba asina kupfeka ari pamusuwo. Ndokubva vamubata. Shadrack yanzi akanga asiya hembe dzake pasingi asina kupfeka ari pamba. Saka pavakamuvheneka nefoni netochi Shadrack akabva atiza
mukutiza kudaro mukoma wangu akakwanisa kushedzera kuti mbavha, saka vanhu vakabuda ndokubva vanomhanyirisa vakamubata vakabva vachiuya naye Pamba. Saka Shadrack abva abvunza kuti wangoda kuitei papa, mupupuriro wakaita akati ndaidekisa mushonga. Saka Pamba pane zvandakaitawo inini zvechivanhu chedu. Ndakaendawo kuna nasekuru Nyangatiyani because Pamba pakashaya baba wangu, pakatanga kushaya munin'ina wangu, pakashaya baba wangu, pakazoita kuti hanzvadzi yangu yakaroorwa kubhindura yakauya ikaita miscarriage. Handiti muona, saka ndakaona kuti Pamba pane amai vangu mainini varipo vanogara vachirwara. Saka inini ndine zvandikaitawo Pamba pangu, ndikaona sekuru Nyangatiyani abva nditi ano munhu wako ari kupota achidai uchienda se uchamuona, ndokuwanda kwandikaitawo. takudzokera kwamurika tangani nyaya yataurwa pano yanodetserwa masvikiro amakaita ndira kuti mungochitaura kuti ihungu here kana kwete kuti makaonekwa musina kusimira kuti pamba pevanhu ihungu here kana kuti kwete musina kusimira amino mungati kuzodare rino kuti tizive kuti ko chiko chakanga chamboita kuti musvike pamba pevanhu musina kusimira usiku. Taurai chete baba wangu. Ngati pavari ndaiva zviswa pavari kutoona ndiripa asi nawe haisiiswa nokuti zvagara zvaiitika kwandiri titori dambudziko kwandiri pane zviri kuitika izvozvo. Anga zvatoine nguva inenge makore zvandakuverenga kudarika zvichiitika nokuti zvakatomboitika basa maneja vari kuzviziva vachipere namuziva vanoziva zvakatomboitika basa ikoko. Chii chakaitwa kudare basa? Ndakawanikwa ndisina kupfeka, ndakamira ari masikati kuti ndakamira panogezewa ndakatomira pasi ngoti pasina vakadzi notisaita maintenance nguva navarume chete. Saka vanotozviziva zvakamboitika. Ndakuenda kupindura 10 off kupindura Harare, ndikatoonekwa nevamwe vangu vari papo, ndikaendeswa tikazoenda vakanseri vakasere vaudzwa nyaya yacho vanoiziva nevanoshanda navo vese vakanyora pasi kuti pamwe pane zvinozoitika mangwana kana kwemwana kana zvimwewo tinenge tichiziva kuti ivo ndinoida ndive suspect. Alright, baba. Munhu aonekwa asina kupfeka pamba penyu. Mati mamubvunza akanga achitaurei kuti ane kuda kuisa mushonga yacho makaiona here yanga iri pai? Mukutsanangura kuita mukoma inini ndaziva anga ane mushonga wanga anawo wanga uri mubhegi. Zvokutoti ipapa izvozvo akatutura ndine vhidhiyo yake achipupura. Anga ane mushonga yanga iri mubhegi. Anga ane mushonga yanga iri mubhegi azobatwa kudaro bhegi rei remushonga ranga riri kwei? Ranga riripo. Saka bhegi remushonga rakazoenda kupi? Rakazotakurwa bosi chakaita akazoendeswa kupolisi. Bhegi racho akaenda naro kupolisi ikoko. Mushonga ranga rine mishonga bhegi. Alright. Munhu uyu akasvika pamba akasvikobvisa hembe. Ndo matsananguriro aitwa namukoma. Hembe dzake makadziona dziripo ipapo. Adzanga dziri pasigongo. Asi kuzoisa kwaanga akuita mushonga uku zvinoitwa asina kupfeka. Ndo maonero atakaita matauriro. Uroyi haudi munhu akapfeka. Kureva kuti munhu akabva pamba pake achiziva. Ndizvo? Kuenda kwamakaita pamba pevavava makazviziva kuti muri kufamba makadai. Ndizvo? Asi bhegi maamakatakura muchiziva kuti bhegi rine mushonga.
Taurai. Bhegi rakasina mushoma. Rangarini. Pane ripano wanga polisi vandaenda nako vakanzomborai bhegi rine chiyungu vazviona zvakazvibhegi macho imbeu dzirimo dzinoita zvegadeni saka imbeu dzanga dzakasungwa imwe ndedzemhodzi imwe nderere nanhasi zvitorimo bhegi macho imwe nderederere zvekuti pane chimwe chakatodona vauya nacho vakanditi mishonga yako iyi akandadzora kubhegi kapolisi dzaive nguva yake zvitongonzwa kuti usiku dzaive nguva That's my past 8. manheru saka maenda kunodyara mbeu dzemhodzi mapasi 8 mainodzidyarira kupi zvaingowa bhegi nandandatako uchienda kupi eya unoona shamwari saka achike makuti kuna shamwari munotakura ningine mbeu dzekudyara zvaingowa mumweyo asi mune zvinhu zvakandatsvakawo chienda mumashamwari. Alright. Ipapo ndo patiri kuda. Kubva kwakaita kupa uchienda waitoziva kwauri kuenda nebhegi. Ndizvo. Right. Wasvika ikoko. Shave rakazomona rito rakakonza kuti uchizobvisa hembe manje. Usiya. Wangosisa sei zvakuitika ipapo. Ndo zvinoitika kazhinji pane vanhu vanondiwana ndichiita vanondiwana ndisina kupfeka vacho vanoti wanga uri kuitei saka kuti ndivatsananguro ndandikuite ndokupedzisira kuvaudza zvandandiri kuda kuita panguva iyo sepandakazovata kuti ndandichienda kupindura ndinozokuenda kupindura ndauza kuti ndandibata pano chimbotaura pane iyo imwe nemhodzi dzenyu dzakasungwa sungwa sunga chii chamugona kutondera uye kwanezvekuti ndaiya kunoona shamwari saka ndakazovana anogara kupi anogara muchisikino kumba kwababa nekweiwe mimi nekweshamwari yenyu kwakamira sei ndingati tinotopfuura neipapo munopfuura nepeapo muchienda kweshamwari yenyu Kupamba pevava wanga uchipazee pamba pevava unopazee kana pana unozive anogara pamba pevava mhuri yacho unoiziva sei unoiziva mhuri yacho yese unoiziva ndopane nyaya pane pamwe kapatinonzwa kuti uko kwazowanikwa muroyi kwazowanikwa munhu asina kupfeka asi vanhu ivavo kazhinji kacho havatizi kana achinge vawanikwa asi mimi muri kunzi vakatiza ichokwadi kutaura maitize shave rakakumona hauna zvauri kuziva unongotize wakamonwa neshave wagotizei zvino iwo chii chakakupa kuti uzotiza panguva yandiringa kudekura mandaudzota zviizvikuitika ndipo panofanira kuti mutibvunza kuti naipo chii chiri kuitika zvino makatanga kupepura kutiza kuna kuti kutoziva mhosva yaurikuita bvunzo wangu baba kwamwini ndokuti inini ndofunga idambudziko ramataura kuti vanongwana anditi imimi wose munomukurisa zazera vamwinari makamboedzwa here kuchifambira kuti muone kuti chii zviri kuitika kuna makafamba makafunzi kudikwa makaenda saka zvakaramba kushanda zvakamboita nani siko zvinotanga sinzwai ndo unonzi unoiva vamwe vanopara vamwe munomu chaiwo unoona vachiuya kuti ndakanongedzerwa kunzi ndiri muroyi nemunhu atiti zvinouya ari kuti muroyi wangu ndamubata uzvo mabatwa nhau yatinayo pani ndeyekuti vabata muroyi wawava but kubata kwamaita muroyi wenyu imimi hamuna kungomubata chete kungomubata kungomuti kubata kwamakaita kwakatokonzerwa nekwamakaenda kuti uyo abatwe ndizvo hatina kutaura munhu pane vakatokonzeresa kuti uyo abatwe munhu wenyu ari kukonzeresa matambudziko ese ari kuita pamusha penyu ari kukonzerwa nemunhu handikuudza kuti ndinhingi enda unoita izvi munozomubata ndizvozvo
wakabva wabata munhu uye. Zvino imimi muri kuda kubatsirwa kuti shave reuroyi riri pamuri zvipere, ndizvo? Saka zvinopedzwa nomunhu ko. Uyu munhu akakuteyawo ndiye anokupedza, ndiye anozvipedza. Hati mukuzvidzwa ba? Muri kuda kuti zvichipera, hamusi kuzvida. Saka munhu anozvipedza haanetseka tamuwana. Ndiye munhu akakuteyai. Imi hamuchiziva kuti makatewa. Yakanoramba miromo dzenyu iye. Tumuroro mudziwa muto makasuka tunomushoka. Makasangana nemuroyi mukuru. Hati mazvinzwa? Nyaya inoitika mwina uroyi unogona kuve usina kunogona. Mumwe unongouya patinombounofamba tichida ndikine hoko dzokuti ndikine titsigise musha. Hoko haitsigise musha, inoparadza musha. Nokuti paunoiroyera pasi apa, hoko iyoyo ndiyo inosanduka yazoita mushonga. Dzimwe dzinosanduka dzikaita nyoka dzinopedza vanhu, dzinenge dzakushandiswa pakurapa. Pamwe unogona kuva vanotsvaga pamwe mushonga woraki. Vanopa mushonga iwe vaya vanogona kukupawo nekini iro riraki rokuti uzobatwa. Humwe uroyi unogona kutembererwa nyora. Humwe woita hokuyamwira nzara. Saka kana kuna naamai kwese kusinai nhoroondo yekuroya, zvoreva kuti pamwe ivo vanozvitsvagirawo uchida kutsigisa musha, uchidawo kana munikini kutsigisa bhizimusi, kana kutsigisa kurima. Saka apa mishonga inenge yakuningira manje yapata yakukonzeresa dambudziko. Saka ndofunga sekutaura kwatamambo wakaenda kuno muroyi mukuru tigona varoyi unonogadzirwa nyaya yako zvikaita zvakanaka. Hama dzenyu dziri pano? Yes. Vari kuti ngavauya ngava kuimauya nani mudani mudzimai wako nambe kuti ambuya amai omukadzi ana amai vari kudipa ana amai imana ambuya omukadzi akasvika ayo atisika gara zvenyu gara navo tida amuna vaningida here aore tichavada tinombopedza ndinoda kunotaura pamabvunzo kuti vaberekera isisu sana maiguru vake mai baba vakashaya saka tiri kumirira sevabereki inini nevanuna vangu vatu vavo tiri kumirira sevabereki vashatireki. tichakudai amai ndima amai munogara pamba pakabatwa munhu maanga muri mumba akabatwa ima hamuzvizive mai makarara munomuziva sei munhu munombomuona here munonamata mese handidwa so kuchechiko kundokwanonyatsoona kuti ndozofamba ndakadai maimbomufungirawo here kuti uyo akaite zvouroyo? Ndasingatombofungira kana ndasingatombomufungira zvokuti asi maizvionawo here kuti pamba apa muri kusangana nematambudziko pamba? ichokwadi mama, taisanganisana nezvakawanda. Maizviziva here kuti mwana wenyu uyu ane zvaaita kuti uyu munhu abatwe? Kwete mama, hapana chandaiziva. Makutozvinzwira mudarimo? Ichokwadi.
Kwewe ndizvozvo ndaitowirirana naye kumakore akawanda. imi maitowirirana nouyu Hatipedze asina kuonana. saka waona kuti shamwari yako ndio inokwadza mazvo makanzwa sei pamakanzwa imi kuti uyo anga asina kupfeka ari baba achida kuita zvanga Pandakazvinzwa ukoma wacho vakauya vakandikumbira regero vakati hatisi kumutsigira akakanganisa. Saka takawirirana ukoma wacho kuti ndichambomira kumuona ndingaite zvisiri izvo. Saka ndaida nguva ndakanzwa ndichirwadziwa zvakanyanyisa nezvakaita. maita zvinyanya munoka right takuda hama dzeuru Saremo qua. Eyo baba ndimi hama dzeuru nawo mainzwa kai tainzwa sei nenyaya yakadai pamusoro wemambo chokwadi nyaya inototishamisa nesu hatina kumbobvira iye munin'ina wangu haana kumbobvira ambondiudza. Takatosvika isisu tikanzwa kuti ndo zvaitika. Pane mwana akafona kubva kuHarare usiku ihwohwo, ndobva taenda kunomuona usiku ihwohwo. Tikabvunza, tikasvikira kumapurisa tikabvunza kuti ko chii chaitika. Ndopatakanzwa, ndopatakatanga kunzwa nyaya yekuti mukomana ndo zvinoitika kwaari. Hatina kumbobvira taziva tose pamba pedu, asi mudzimai wake nevanhu varipo ipapo pamba nezvaambotaura zvokuti zvakamboitika kanseri anozviziva, kubasa anozviziva kuti zvakamboitika. Zvinhu zvatakanzwa kuti ndo zvaigara zvichiitika paari, asi haana kumbobvira atiudza. Kudai anga atiudza tingadai takambotrayauka kufamba kuti titsvage timugadzirise zvinhu zviri kuuya paari. mudzimai wake ndo taurai tizvanga zvinhu zvagara zvichiitika ndizvavanoitoita. Angave mangwanani kuseni chaizvo vanogona kungobvisa hembe kumura womira, vakamira kana vaona munhu vaudzidzimura, kana ndikavaona ndakakasira vanovabata vanogona kubvunza kuti chii chiri kuitika. Vanobvisa vari pai Chero kana vakamira kana pande kana kubva mukuru makavazivisa ndakavaudza achiti ndovatsanangurira here kuti zvikuitika kuti mirirai pamwe zvinogona kupera zvazvaitika futi vatatu vomirirai pamwe zvinogona tese zvinogona kupera. Munin'ina vangu vemanedzito vese pane pavatazobuda futi vabuda vari panze vakatomira, ndatoona vakatomira vemanedzito ndifunga dzakadzi kabisa vakatovaona vakazovabata nangaenda navo vanogona kuita zvikavega kuti handingaisa chekuitika chii. Ati ini maruna kuonawo kuti munhu wenyu anogona kuuya arikuhwara. Imimi mochinzi naari kurwara musataure. Nokuti kana ichinge imimi muchisangana nechiitiko chakafanana nechichichi motadza kutaurira hama dzikuru zvinozodudzirwa sokunge imimi nomurume wenyu mabasa yamurikuaziva mese mutu munaziva. Saka pavakabuda pamba makavaona Wakabuda nendisikonda ndanotengesa ndozotengesa ndirikurusha. Saka vanga vari pamba mwana anga aripo vanga vatogara mwana vasiya. Vanotanga vanozotandara naye manheru. Saka anoita basa anodzoka manheru anotouya everyday shamwari yavo yokuma. inouya kumba kwenyu. Anotouya. Saka apa this time around ava ndovaendokumba. Vakanonoka kufonerana vakatopisana pakuikipa. Saka chiitiko ichi mukuchiona sei? Right. Ndada kutsivira. Mukoma wangu inini vabata vanhu vavaendesa kumapurisa. Uyu mudzimai wacho akatopopotera mukoma wangu kuti ndiye avatadzira.
vakativaudza mashoko ekuti ndakumaka iwewe mudzimai chachiudza mukoma wangu kuri kupolisi uko so hatizive taura ine ndondifamba ndakatanga kugara nawo ndikagara nawo mubhedha takatanga kuzvinza sezvataura nabamukuru musi wazvazoitika izvi saka muningi wangu yachimutsanangurira anoti zvinotoitika masikati imwe shamwari yake ndi zvinoitika masikati chero nguva kazvinenge zvangomubata anotozotodzidzimuka atonzi nhaiwo kuita sei ndopanotozodzidzimuka ndikati dei makatiudza nanye inini ndinochori nechirwere chedepression ndinozodonawo ndinozodzidzimuka papaya kuti ndinozoti o ndozvaitika asi ngoti zvasiyana nezvabamudinoita zvakanaka amai patinoda kuti kutibatsire munhu waita zvinhu zvakadaro pamba pemunhu watiza hatiti mazenda kumapurisa ko ava kana vakutaurira mashoko kuno munhu abata munhu kuti ndakumaka zvinorevei ipapo kukanganisa aiwa kureva kuti wabata zvinhu zvedu ndozvatitoti kukanganisa hatiti amai ima hamuna dambudziko nezvinhu zvinhu munozviziva izvi hatiti vanozviziva amaya moveka munhu abata dai pari pamba penyu paipa izvozvo nomumwe munhu nhasi munoti kudii dai pari penyu maiti kudii dai muri michitsike nhasi maiti kudii tipindure yangu kana waita uchiziva kana usingaziva saka anogona kumesha kuti zvakaita munhu achiziva kana kuti asingazive njani imimi muri kuti vanogara vachizviita but kubva pavasvika kuna pavanoda kusana hazvingoitike pese pese aiwa makwatitsinge ndipakunoitika sezvambodudzwa nevambodudza pakutanga chokwadi kwanza zviitike usiku chete chete uyewo tikafunga nepazvakaitika ndambodza vachitaura kuti mapast 8 handizivi kuti muroyi anofamba past 8 handizivi kuti zvinomboitika here anofamba nguva inoyi aiwa ndikutobvunzawo makutaura zvetaimi iri saka taimi isusu tikazi kuti muroyi anofamba taimi kana masikati anofamba imi baba iyi ini ndikutamona ifara yakanganisa taimi zvakatotishamisa hatitombozive kuti zvinhu zvakadaro zvinoitika nguvai kana muroyi anomirira here vanhu vakakuvarara kana kuti muroyi anongorova speed apa nechisero achienda zvino chanenda mai chatadza kusumuka mbatya dzake dzakazoitwa sei akazopfekedzwa kuti rimwe vhiki enda zviri munogara pasi tikuda chigona varoi auya vauya vatibatsire vanyangata Karaya, uyai mukaribesi, uyai. Baba, ndimakabatsira kuti dambudziko ranga rino murume ribatike, ndizvo? Zvokwadi. Saka dambudziko raanaro ndiye azobatwa munhu. Saka tinoda kuziva kuti dambudziko riri pari, munogona kuenderera mberi here nehama dzake abatsirike. Zvingakwanisika kuenda mberi zvichienda nehama dzacho kuti dziri kuda kugadzirirwa here zvichienda mberi. Vakabvuma vanongoa ichigadzira. Saka sayazogadzirwa
inenge ichita problem hombe nokuti munhu akabatwa anambosunungura ana zvakamiswa nandiri kuhonde fari ndanza foni ichipinda kuma99 ro ndipandadaira foni zvikanzaa ndozvino ndopandakangodza chitsike ndikatiwe chipindurudza mushonga utarisa mudenga unovhibva vhare pasi pindurudza utarisa mudenga anobuda ndibva aita saizvo zvinobva ndifona kanza munenda zondoti abuda kutomhanya kumanyisira kuti aiwa ndichauya ikoko ndikauya vakwanisa kusvika nekwandiri ndichamusunungura ndokumugadzira kuti agare zvakanaka saka ndikubva ndauyawo havana mbosvika kwandiri achitsike ndivakazongosvika kwandiri kunzi kugadzira kwadaita kuita mbobata munhu zvichangoendera mberi kana kuti ndikati achisiya zvakadaro zvinobva zvichingobata zvakadaro. Mukoma wenyu yaro gawe kunba uyo mukoma wayo gara imesapo baba ndo vakuru vakaita kuti munin'ina wenyu abatwa mabasa saka dambudziko rine munin'ina wenyu reuroyi rinopedzwa naiva saka imimi maakuchifanira kuenda nevaa kupi kuna baba kuti dambudziko iro ripedzwe. Ivo vari kumboona kuti ripedzwe? Yes. Muri kudide dambudziko kuti ripedzwe mukoma wacho? Hatitomboridi mumba medu, hatitomboridi zvinhu zvakadaro, ngazvitopera. Kudai vanga vakatiudza kuti tinenge takatofamba zvinochinzwaika hakuna kuno kuti zvinofamba ezvino zvabuda pachena munhu anogona kuzvigadzira ndiye azvibata kao nokuti zvihombe zvavaita pane vanhu ava vakambooneka kuti dambudziko renyu ramuna rei munhu ari kukonzeresa maproblemu ese ari kuitika pamba penyu muchazvibatira zvinovamubata kuti zvakawanda zvamuchataurirwa kudarire vanhu ndizvo pamusoro pemunhu saka munofanira kuenda ikoko dambudziko renyu rigadzirike ndokwamunofanira kuenda. Takazonzwa kuti hamuna kuenda kureva kuti imimi muri kuzvida zvinhu zvenyu ava ndo vagokubatai saka kana vakapindurudza vachazvipindurudza futi kuti kamani because hamunzwa ibvai malonga zuva rekuenda kuti vava vanogadzirwa kudare vanhu tawira chisumuka izvi anyanga chisumuka izvi maona vanhu vari kudetseresa anofamba netundege vai apa mavaze vanonzi vanyakatani bracha ine vatigadzire nyika baba vanyakatani vanakuda kune ava vasangana vane dambudziko rakadai vangazoche kuti tikaenda kwase munyangatani kwekwe sezvo ndokakabva mushonga takabatwa navo tikasvika kuicharejiso kubatwa kwakaitwa kubatwa kwakatiita ikoko anova achisunungurwa mahara zvipachena akatipa ndeuyo akayazotora mushonga kwandiro ndiye akapedza nene uyo akabatwa nemusunungura mahara ndokunge kana avasunungura tisunungure asi kana vasina kuyazoti asunungurwe mangwana zvavasangana navo vasazocheme vachienda kwandiri iri ndo basa rangu notise kunyangatani vanondiziva munondiona ndobuda mumatv mamidia unoenda murende ndogara murende kumuzi phone number dzavo vachasiya chasiya phone number dzavo uda kuti vanogadzirwa vakadzirwa vabati sezvo zvimwe zvitobuda ibvai maita namba dzangu i0788 571 227 ndinowanika murendero pamuzi ndova ndiwanika ndiine nhamba dzandandichishandisa dzemuzukuru wandaimubata naye asi akasiya kubata nene akubata ari kune imwe department yake saka nhamba dziya ndichadzishandise dzinopera dzina 777 ndakushandisa 0788 571 227 right maita kuenda zviri munogara ipamba penyu munhu uyo atadzira imini asi iye haasi kuramba mhosva yake tiri kuira izvozvo mumwe muroyi anotonetsa kuti vari kutinyebera atimurona asi uyu muroyi ari kubvuma uroyi hwake kuti ichokwadi kureva kuti vamwe vanhu vasati vaona muroyi vari kutomuona
Ari munhu. Saka nhau iyi inhau yokuti tiri kuda kuti zvifumuke zvinhu zvakare zviri pano uyu zvinyare nhasi zvapinda mudariro kwanyatu hatidi imhosva iyoyo futi kumhanya usina kupfeka mudunhu revari muri kunzwa baba imhosva rep mudunhu hakuna zvakadaro muri kunzwa imhosva iyo yakaitwa nevanhu hati muri kuona zvino isi tiri kuti ii muri kuti kudi panhau yakaitwa imi pfungwa dzedu pfungwa dzangu wangu sekutadza kwakaita pamusha pangu ndaida mombe nato right zvatinoita zvekudai hatisvike isusu pakunyanya kuomesera pane munhu abvuma nhasi izvozvizvi taatichida isusu kuti dai anga ari munhu ari kuramba taakuti tichienda gurukota redu riripo padare ranyangatani kuti uroyi wake ubva waburitswa pachena zvino ari kuubvuma atitawira hatingabva tamusvitsa ipapo muri kupaona baba hatingabva tamusvitsa ipapo tinoti anofanira kukupai mombe nembudzi 2 dzamai avo havasi amai vabereka mudzimai wababa anofanira kuwanawo mbudzi 2 iwewe unofanira kubvisa mombe zvakare inouya kudai inyangadza dunhu iwe saka imombe 2 nembudzi 2 taura tapedza For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.